tichiti ndoda date yekuti munhu ari kuuya rini, so that we come back here tozodii tibva tangopedza nyaya. Asi kana madate ari kure, handiti tichaona kuti toita sei kuti munhu yetidii whether tunoita inonzi yes todii tonzwa nyaya tichitonga nyaya then tovhara this case. Ini ndinoshamiswa kuti nhasi vanhu wauya seya makati tiuye nhasi. I said because I remember inini ndichitaura nyaya yecase kuti this case munhu kana ari out ndoda date remunhu kuti ari kuuya rini, handiti kana munhu taona date racho riri kure, handiti ka toita. Asi issue yakanga iripo yakanga iri issue yekuti paground pacho pane zviri kuitika paground. Taurai pamusoro itanganyika inondoitwawo Lucia Tabhuma. Patakapedzera kubva panapa makati tidzoke musi wa23 nhasi, mukati ndichafona ndiite pavoice call naAlan wacho, mozodzoka kuno kumusi wa23 ndokupai judgment. Ndataura naAlan ndosaka tauya nhasi musi wa23. Mazvita namba dzacho makandibva tipika namba dzacho tipika namba dzacho. Yes, Allen Tabhuma, ndina Sanzani Maita. Tine land dispute yani time. Vanhu vachiuya tikambosvika pekuti takamboita judgment, I think which was misplaced, I think sometime must be last year muna around muna ichi payakapinda haina kuita judgment, haina kuita judgment payakapinda muna August. Yes, saka tanoda kuzivawo dhiko yenini yeland kuti ownership yacho yakamira sei, because hatina anonzi ani tete ndini tete Agnes Tabhuma anga achimira on your behalf. Okay, it is demonstration field. Demonstration field. That's it. And not another one when is a demonstration field, but the okay. Mairi machi mai demonstrate kwachi. Okay. All right. Just to come back somewhere. Ndi Allen arutaura kuti. Yes. Kofi yakapera rini? Hello. Samaita vari kubvunza kuti kofi yakaitwa demonstration yakapera rini? Okay, inini samaita yakapera rini? Right. Saka, you see, that's where we have the problem now. Yekuti kana wachiti kofi yakaitwa 1964, imimi vakazopiwa munda after 1972, which means kuti muzotoziveka kutotutwa nenyaya kuma 1980 something. No, it's okay. Just wait. Samaita. Pavakaenda pamunda ipapo. Ndikudzosa the same person. Ini makavapiwa nani? Number one. When? 1982. 82. 82. Now,
anza akapuwa 1971 81 82 83 84 85 86 36 mudaiwa vamazodekera kushandisa nomberekezi ubongo anga akuvara akura saka kuti iniwo conflict chaka yakazotanga rini conflict yakatanga rini yakatanga 1990 something saka conflict yakatanga sei wakangoenda kuno ndakangoona wafenzi just from nowhere imi muine muine zvinhu zvenyu mukati 30 cents something 30 cents akafenza ndena naye akasedza ndiallen akatumira munin'ina wake Agnes ndine Agnes wacho ndini Agnes okay pamakafenza imini munda mamushandere muno munda taindogara nawo tiri kundoshanda munda uyu wanga uri Allen sister wadiwo waitoga wari padhuze nemunda waAllen apa akatochengetedza munda waAllen sister wari pasaidi munda waAllen akangouchengetedza ndozvaakutikisa kuti avo vari kuti wandowedu pane rodhi pakati kwavo kuno kwedu ndeko kwavo ivo vavo vari kukusaidzi pakati pane rodhi kwedu ndeko saka ivo vakuti kwavo wachitora kwedu vachida futi kutora ini ndopandopisa nyaya yangu ipekuti and you know how difficult it is now kuti muridzi wenzvimbo handiti neasiri muridzi wenzvimbo umwe aripo umwe hadipo umwe haapo handiti so it's a matter yekuti now mese muri two hapana akutaura chinhu ndechangu original because mese you are claiming kuti makapiwa no kubva 1954 zvichizvarwa ini baba ndipaisensamuda haana kupuhwa kuti ita demonstration baba aida kuexperimenta coffee izvaibaba imi makazvarwa rini 1954 mazvarwa 1954 handiti awana tabvuma wakayaponina wakazosvika wakazova kuma 1990 something tapawa ndipo wakaisa fenzi 1990 something ndisona sabhuku wacho urikuziwaka munda kuzofenza kwawakaita wana tabvuma wakafenza 2019 Linus Mwaida kubva 2019 kudzokera kumashure kusvika 1950 something pakasopiwa sekuru tisi taingoshanda pamudai kubva makore waya kusvika 2019 hamuna kuanza ndabvunza kosi kuti vanotavhuma 2019 ndomakaona kavhuma yes it doesn't make sense ndio tasabhuke nzvimboendera sabhuke nzvimboendera sabhuku tavhuma tamba saka sabhuku anozouya auya kuita sabhuku mune vanhu it doesn't make sense ndio zvawakaita samaita let's be reasonable let's be reasonable let's not waste time you can't tell me kuti iwe urimo kubva to 1954 then someone comes in 2019 and becomes something wakasvika mukufenza tisina ndabvunza eri kuti settlement and makauya sei two families isusu takati tiri mukugara kwese upenyu hwese ndakazvarirwa ipapo it's not an issue yekuti makazvarirwa ipapo haisi issue yekubvunza ndakubvunza kuti akatanga kuuya pazvaa ndiani ndiso then sei uyo akazoya achita sabhuku iyi kana mumba sabhuku anga aripo sabhuku ndara chai chai aangosiya zvakadaro ndati kana imi makatangira ava kuuya sei uyo akazoya achita sabhuku iyi imi muripo kare zvaida kuita sabhuku recho I'm not trying to be rude, I'm trying to be factual. anga angorisa Imi mwaona ungandotonga kuita rude, but I'm not being rude. Urusvika muarea ine vanhu vakagara kuko vari settled wane masabhuku wavo wana ishe wavo wana mambo wavo andika then iwewe woti iwewe vanhu vari kusvika urimo handiti wakatogara muiwewe handika then munhu wobva from somewhere
usika ndiye asabu ndiye akupa iwe ku demonstration field ndiye akupa munhu. It doesn't make sense to me. Ipa papo apastori clear already zvimwe zvese tikashataura zvisi kuenda kumberi, but as long as tichitaura chokwadi ipa papo ndopane nyaya yese ipa. Saka taura chokwadi ipa papo ndopane nyaya yese ipa. Because ini chandinoziva munhu anopa munhu pekugara ndisabu. Then kana wakuti iwe wakatangira sabu kuuya, what do you mean? Aiwa, sabu akatipa munhu akatofa. It's not about death or what you do. It's not about death, it's not about cheap. That's why a very simple question. Maybe can you assist? Can you assist? Yes. Yes. Anopa munhu pekugara ndisabu. And anopa munhu pekugara ndisabu. So my question is, if you are saying with this family, yes, we are going to suffer. To me, it doesn't make sense. I'm sorry to say he's diabetic. He suffers a bit from dementia. No, it's right. But I was born in... Just answer my question. My question is very simple. If you want to assist him, just assist him. The answer is the question that I've asked. Do something. Neither him or them know who settled first. But Eddie. But you know what? When it comes to seniority, some will be senior to settlers. Yeah. It's like coming contact. Who's got to whom does ask my what are you saying? She's only a daughter to Sabu. Baba wacho ndiye ndikutora musha. Baba wacho akafaka siya tichipotaka dhara. Baba wacho kuti azowana usabu akawana sei. That's my case. Takati wadiki sisi. But the fact kuti mimi mamusabu iye ari sabu ndo pane nyaya yangu. Iye ari sabu kuti sei mimi iye akaita sabu sekuru. Imimi sekuru wako asina kuita sabu. Upi akaita sabu uyero. Uyana kuita sabu. I'm not talking about this one. I'm not talking about sabu. Ndutika how did they get usabu wao rotanga this year? Wakatanga kale andika. So it means kana wakatanga kale ndio wanga responsible nekupa chi andika. Tusandukweza kutoka chite izvo. Imi ndipo muda kuramba ipapo. Because ndabvunza question yamanjenga futi. Nduti who came in first? And who came in first mukandima kauya first? Wakazouya kuenda mama. Takapuwa mundu na sabu in virgin land. Bali pa virgin. Ndisabu wakakupa India. Right, ndita kumata. Yes, tawo ndokura bibi. Tusandukweza kutoka. Takapuwa na tamba. Saka it means kuti senior ndiani ndichabvuma. Akatakapuwa in virgin. Muramba ere zvekutoka. Sabu kana muti mimi lendi makapiwa natabvuma. Andi makapiwa nani natabvuma. Saka mukuru ndiani? Mukuru ndiani pa anopa neanopiwa mukuru ndiani? Right, kana watipa land tosenda tokudevelopa land uya kuzotora after 50 years. Atina kutora mutore temporary. Atina kutora temporary. It was permanent. Mukuna panutora pasha. Nyaya yacho pairi complicated. You see where it is complicated. If it's complicated, they would forget all this process. Nese mamusima. Because akapiwa lady is not you, it's your father. My father. According to you. And the same applies to the same guy what happened. How to akamupa wafuti ndiani? So if it becomes very difficult. Then who is saying the truth? Because it may be amusima kaita deal. Didn't broker the deal. We all had to broker the deal. But mese mutima beneficiary.
You are both beneficiaries. Takatarisa nyaya iyi mamiriro yakaita zvokuti pakapiwa land iyi kuna sekuru wedu isusu ekutanga wakapiwa pachiitwa yanga isiri demonstration to say it was an experiment yecoffee wachishandira Staten that era yapera ndobva wapiwa land iyoyo nasapo anga aripo William mina ndipedza changamire kunzwise wapiwa land havana kupiwa wachinzi temporal. It was not yes. I want you to proceed. But as you go to the court, kundiwane zvandiri kuda ndozvona. Pane pakwatotaura mukati land iyi yakanga iri demonstration field yeEastern Highlands. Haisi demonstration. Experimental is demonstration. Not demonstration. Demonstration and experimental is different. It's okay. Right, No, it's okay. Zvanga iri experimental field yakaita nezvei? The coffee. Yakaita nezvei? Yaiexperimenta chii? Coffee nesugar cane tea. Chii? What were they experimenting? Zvinoita zvino zvinoiwa. So where's the difference? Demonstration. Demonstration is demonstration. Experiment is experiment. Demonstration is demonstration. You demonstrate what you have experimented. What you have experimented? Yes. Right. You demonstrate what you have experimented. Yeah. Who was demonstrating? I mean is that you demonstrate what you have experimented. So that's why I took the same thing. You can actually demonstration field. You actually experiment field. You are almost talking about the same thing. Yes. Because you are just talking about stages. Those are stages that we are talking about. Yes. With experimental stage, then you have demonstration stage. Right. Then after that, wapedza kuita demonstration experiment whatever. Land yakazosara Eastern Highlands yasiya. Sekuru wedu ndobva wapiwa land iyoyo. Eastern Highlands yadzora ndobva wapiwa kuti chishandisa munda wako wakatoiswa mubhuku nasabhuku anga aripo baba weari unokwanisa chakamira iyo ndogore riri kunzi When was that? 1964. 1964. Ivo akazvaura. ndainaberwa 1977. Saka ndiri kutaura manzwi endinoita ndichitaurwa Ndosaka nanapa ndotika ndandoda kuti ndiclarify. Ini ndoti handina vanhu veyesi. Ndoda vanhu vakutaura zvavanoziva. Ndozvandiri kutaura. I want people who vakutaura zvavanoziva. Not munhu atakuti ndakanzwa. No, it's always the case kuti pese pane hama yangu you always want to support ka pane zvinotaura. Because there's no way yaungatova vhaubva kuya kusapota vanatapfuma. You came here and the reason why you came here is to support him. Vandachida kutsanangura changamiri pandari kuona papari kuita kusanzwisana ndepekuti mamuchibvunza kuti akapiwa nani. Munda wakapiwa mwaita nasabhuku akanga aripo baba weari. Kubva ipapo munda wakaramba uchishandiswa namwaita atopiwa munda kuti wako. Hatina kuzomboudzwa kuti mwaita taakukutorera takazoona wacho ndiye akashinda akataurira muzukuru kuti munda wavazvetembora iwo unozotora munda uyu akutaurira muzukuru morobva sekuru makotaura kuti imimi makapiwa nasabhuku amuri makapiwa nasabhuku mati makapiwa iri virgin land. So what do you mean when you say virgin land? What do you mean when you say virgin land? It was never been used. So you're by the coffee. If you experiment with demonstration, what is virgin? What do you mean? Don't confuse it. That takapiwa field experiment 19 wangu wakapiwa is virgin land. Those are people that can apart from my experiment, my demonstrations. How then does it become virgin? yakapiwa iri virgin land kuti waite experiment yecoffee. Ichipiwa and virgin land. Baba wangu. No, we are not teaching. We are not after the experiment. The land was then given to us and the agreement and some. You are confusing us. No, it's never.
ndosaka kana mukuya kunyaya itai munhu wani anotaura akuziva zvakuita sei ndosaka itai munhu chii wani akuziva zvakuita sei zvarutaura. Ipi mutaura nyaya yekuti sekuru wangu akapiwa iri chii virgin land handitika uyo ari kusumuka ari kutaura kuti after the demonstration zvapera zvese Israelenzi yakuenda ndo pakazopiwa sekuru wangu munda natabvuma. And you are the same people from the same house who are contradicting each other. You are not understanding it. Taenda zveexperience zvapera 1964 baba wangu akastora nasabhuku wacho baba wawa zvikazichisendisa muda wawa 1964 right mamani vakore makanti ndandiri 10 years machizvinzwa vachitaurirana kuti tora munda wawa kuti baba wakaenda kusabhuku wakanotora nasabhuku If he was a minor at 10 years, Alan was also a minor at that age. Those are it's two minors. It's two minors who are trying to fight for things that. But Tatapi were given the land. all right zvakazoita sei vamboitai order muri mukoti munopiwa mukana kutaura kana mudautaura imi baba mugare pasi ngaasungataura inini ndikutaura echigarai pasi uyasungataura anoziva kudarika imi ngaachirisunungataura inini ndikutaura uyamugare pasi ndianoziva kuti zvamunotaura imi iye anoti hamuzivi imi iye ndianoziva ngaasichisunga chautaura Handina kuti havazivi. So then why do you keep on interjecting? Then why do you keep on interjecting? Isu tutora nemukuru andika. Iyo ndo wakanga nyaya yake andika. Uyo angatora nyaya yake ndapiwa land zvakadai. And that is what we are recording. And you come with another angle. You chitoti vhiringa futi takuta. The reason why we are having questions and it's because of what he said. And to create a questions. We are not creating questions. It's because zvari kutaura ndo zvakuti pachi. Tusati kana ari anoziva kudarika imi ichigara pasi yadi atichaureka tiri condition 1 chiri correct matimi. I'm sorry Chakana. Ini ndinonzi Molini Maita. Ndiri hanzvadzi yaIsrael. Ndiri mwana waDinesi. Molini. Ndakazvarwa 1964. Asi takangokura tichiri mumunda wedu. Ndingangoramba yekuti tichingovhiringidzana tichingonyeperana asi sisi Agnes nevava vanotozviziva kuti munda ndewei. Ava vakauya kuzogara pasaidi pemunda waAlen vakauya kuzogara vauya kumukipi ndokuuya kwavakaita kuzogara vachitogara futi mumunda medu ende mumazuva ekipi panga pasinganzi munda wedu kana kuti chipi because vanhu vese vanga vabviswa kunzi vaiswa mukipi. After kipi ava vana kuzoda kudzokera pamba pavo ende pamba pavo hapazimbori kure nepavari kugara izvozvo izvi pamunda pedu ipapo. 2019 ndo pakabva wasitanga kuzofenza nepedu ipapo wakutoti ndipa Allen. Saka tingangovhiringidzana hedu tichiita sei asi kutaura chokwadi pamberi paMwari sisegi neni sisi maimusananguro munotozviziva kuti munda watiri kumbira ndewenyu. Kana muri kudai kungoutora izvi ndinofunga zvazvaMwari. Ini ndofunga isisi takabva gore rapera tichingofambira munda iwoyu asi munda wedu ndochokwadi. Isisi tangouya kuzwa kuti mambo watipe verdict chete. Isisi tangouya kuzopiwa verdict namambo zvokuti ticharamba tichingoteera tichingonetsana tichitemesana musoro hazvina kwatiri kuenda tinopedza kuti 5 years tichingotemesana musoro. Iwo chokwadi vari kuchiziva isisi chokwadi tiri kuchiziva even vakagarisana nesu kudai so chokwadi chaicho vanochiziva. Ndatendamo. Right. Munoona tikunetsa nyaya imwe zvachi. Tikunetsa nyaya yenyu pa. Ini yakuti one. The time yatotora nezvayo. Anditi. One pakatoka washoma chaiwo who can be witnesses to that case. ndakava nemawitness akawanda. The age. The age nini. When you are talking of 1954, 1964, it's about Mashu. And one no Mujao, 1964, Katuna was what 1964. And
which means she cannot be a witness to this because the case is just to kare. Saka zvanozotora sei izvo zvakaitwa kare apo. Andostora kwa munhu. That mese. Saka zvakaitwa kare zvinogara zvakadaro. Mautonditonga mutombo. Iri kutosha ndokubatsire kuti tibatsirane kuti this thing chiite sei. Chimire zvakadii. Zvakanaka. Because isusu issue yedu haisi kuti muende kukana basi. Sinoti muende kugara zvakadii. Zvakanaka. Isi ndo zvatoda. But at the end of the day isusu chokwadi hatidii. Hatichizivi. Unoziva chokwadi ndiani? Ndimi. But isusu we are trying to find chokwadi nekutaura kwamuri kuita tikabata izvo toona kuti maybe pamwe apo ndokutsvaga kwatinoita but hazvifanira zvichidaro. Is there any doubt kuti since before 1954 I was born there wanga uri muda wedu? Is there someone doubt? No doubt because by that time nasina tombozorwa. All right. Is there any doubt? Is very baba. Vanogwedza kutaura. Imi muri wa 1964. 54. Uyo Agnes nderi 56. Uyo nderi ndikazoroswa 1944 so 14 August. Anakona dele mashibeda. Uyu 44 ari kundipinda. Imi 54 ari kundipinda. Uyo 56 ari kundipinda. No. Uyo 64 ari kundipinda. Bunzai kuti wakapinda uyo 72 ari kundipinda. Akawana ta. Saka pamukwacho kana unozoona kuti mamiliyoni ngakaita nyaya. The unfortunate part ndekuti vanhu vatori vanoshandisa nyaya dzakadai masambu. But then sabhuku is completed. Ayo, sabhuku ari kuzviziva zvakaitika. Saka asiri muno. Hana kuyese. Takauya naye. Uya naye mumuzi. Takauya naye kakawanda. Ari kumusabhuku. Amen. Ishe. Nyaya yakamboenda kwaishe. Takaenda kutamba andifa kuno. Hawana kuenda kwaishe. Ishe ndiani? Samanga. Fonere mimi. Wapila wanoto anitakwenda endai mufonere isho. Andi vanhu vanoita nharo kuti haana kuenda kwaisi ndakaenda Samanga akati akati ndifa yakuno. Wakati daidzoyo. Ndavuna. Because kana Samanga you can't tell me anongori fenya sinomuda akamuenda background. Because unoona pane dzimwe issue ka dziri better saved inoona background than inini. Because mafacts aripo ndikuti kuna sabhuku naisheka it's easier kuti wabvunze uyo katenderedza unoziya nyaya than inini kuti nditi kubva kuno ndidzike uko. Because at the end of the day handiri kumeka a decision which is wrong. I don't want that. I don't want to make a wrong decision. Yeah, but sabhuku wacho asi kuyaka kuno. Asi kuya. Kodzamba yavakapuwa naishe yacho iri ku. Takapuwa namuzari. Iri kupi? Takavapa Muzari bhiya. Takato ndichakaramba. Muzari zvakuna chinhu chinonzi muzvari kwasamanga. Kuna ishe kwasamanga. Hakuna muzvari. Iye akati pamusoro inyaya dzatiri kutaura inyaya dzakaitika isisi tisipo. Pamwe pacho dzimwe dzakaitikawo tiri vadiki tisingazi. Nekuzonzwa kwatiringoitaka nyaya iyi yakamboenda kwaishe Samanga. Kwaishe Samanga hanzi sabhuku tabvuma wakatomboripiswa naishe Samanga nenyaya yekutora munda iyoyo. Then ndokuva iyese hatizivi. Ndosaka let's get to the bottom of it. Right. Uzouya netsamba yatakaita namuzvare bhiya wakazvarirwa panext door paper. Saka shinyu zvese zvaiitika ipo paya. Tsamba yavakanyora yakaisiri yekuti inyaya yakatongwa yanga iri as a witness wachiti handichagoni kufamba kuti ndiuye kwamambo. It's a witness akatotsanangura zvakaitika kuti avatozogare pamunda ipapo. Wakatotsanangura mutsamba iyoyo. She was a witness kwete kuti anga achitonga nyaya.
ndokuti kana tsamba yakauya as a witness ka still ndokuti munhu aifanira kunge akahendla nyaya iyi ndiishe Samanga not muzvarebhera ishe Samanga. But mukada makantaura kuzara changana ndakauya panapa this is a muruti kosamanga muruti taurei muruti muruti here I wasted your time. Muruti here I wasted your time. No, I'm saying we've no, ini ndiri kuti ka I'm trying to find a better solution. Right. Kunyaya iyi kuti kubatsirei kuti nyaya yenyu ipere zvakadii zvakanaka andika. So I'm trying to get munhu ari relevant to this case kuti auye pachini auye apa chinhu chopedzwa zvakadii zvakanaka pano kuti munditini mundiforce kuti azi make a decision. If you are Karama, when I'm trying to assist you, do not send a phone could you batsile, could you yes, go to ye, do batsila say, you won't waste the time. You can't tell me that you should have told me that. So ungavhona short kuti you are supposed to waste the time ndizvo mama yamakaronga ndinokuronga zvindakuzoteerera saka ini ndawaste time kuentertain all this year kubva last year ndokuentertain ndokuti uda kubatsira kuti you get what is yours anditi then ndozoti ndoda ndikubatsira zvinhu zviite clear wakutonditi uri waste time ndimakutonga tonyarara ora chititaurei mama titi toshidisa maita ndimaakutonga chititaurei andauya kuvheti verdict muchaida kwandiri ipi mati because ivi nyama ndikakupa verdict right now ndikakupa verdict now malita izvezvi my verdict now yatove kuti watone dzimwe pfungwa about me because urundononga ndiri munhu akashata kana kuti ndoda kukuomesera of which inini that's not my intention. Handingambogari newe ndichita 2 hours newe ndikusakuda ndikubatsireka then what I would actually do rega ndikutsvagire umwe ishe umwe mama akuitire nyaya no, I believe in fairness is why muzatona ini don't believe in fairness handidi kuti munhu aite sei asungikane ba kana akandiona wondisupana tondinongedza kuti aiwa munhu uyu haasi right aiwa ini ndo aiwa zviri pamutemo zvinobvumisa ndinokwanisa kungoti munhu angokubatsire aonawo kana aonawo woitawo mafumo aonera anenge adii because inini chandinoda kuita ka I'm trying to ndiite the best out of this thing kuti chinhu chimusakane wanata vhuma nana mwaita asi ndichiita izvozvo ndofanira kuita zvinhu zviri correct handifanira kuita zvinhu zviri wrong. There is no way I can favor I've got no business to Tabuma. I don't know them. I didn't know like this. It was the tongue was your ninye. I didn't know them. The same applies to you. I don't know you. But some interest is over and nyaya. You understand that? Saka ino zvese zvadokuta zvokubvunza nekuta sei zvese ndichibvunza nekuta sei kutsvaka kuti ndese kuona kuti nyaya cheche perundisira kana yakatangira kunesa ndipo because already pane chimwe chinjango chatomentionwa chataudza pane road iri pakati in as far as I know hakuna mugano wechiwanhu unoshandisa natural boundary an artificial boundary road it means kuti makushandisa artificial boundary road it means kuti iboundary remakuzvisira remanje manje because ndikakubvunza kuti road 1954 yanga iri pere road no then why then are you using it as a boundary now? I don't know. I don't know boundary. Ini ndikubvunza kutaura nawo
kune road pakati. Pane road pakati. Kaone kukwedu zvitora. Road iyi yakauya rini? Gara nekugara yanga ingori kuti. Hapana road yakapendwa iripo inodzika street isvika main road. Ipapo vakazofamba nevanhu nekuti takatasurutsa papa neguwa rari panzvimbo kwacho harizikanwa nderani. Iyi mukoma ngoziwa gwara reso. Iswa zvinopekota bhuma. Muise kana ndinoona kuti saka takazosipa separate kuti tiende kudziwa chacho. Pamusoro ichengamidzi ini inonzi usati tabvuma. Ndakabarwa 1946 ndizvo ndakabarwa. Ndakabarirwa muGatsi. Uya wasati wabarwa. Hapana road haina kumbochinja because madhumeni kuya kwakaita nevarungu vachipega kupega midzi paisi. Ini ndandiri kuma15 years dzichipegwa. Road dziripo dzakangosopegwa nezvikoro zvichingopegwa. Ndichizoona nemadzisango ine. Ndakabarwa 1964. 1946 I mean. 4 May 1946. Hapana kuGatsi, hapana chinongotaurirwa. Kana peace. Iwo wasati wapera kubarwa ndaenda kudhara 1946. So, some are saying God doesn't put a road. Some are saying another road. Baba wangu Mama. vakagara iko. Sorry, she's tired. Pamusoro, Mama. There is no boundary road. Shila Sachit. There is no boundary road. The boundary between your tribe is a Mugeru, Uruba Kuna Mtaras, Mugeru no Purane up. So they took this part of the land, but was here they took part. Kune road is between us na Mshwari. Panika Guakari. If they don't know Panika Guakari. So what it means is that Guarutawa, Arisiri, Guarutawa, Guaramutawa, Arisiri disputed. Yes. Because kana mutu ane zvekuwa kuti pane guwa. Asi guwa ramutu rababa harisi kudisputed land. Guwa ramutu rinonzi riri pakati penyu naMuzvare. Not between Tabvuma and Esau. Ndopavati kune road ofamba neipapo nokuti hapana akazopa wakapaka guwa pacho. Ndokuti kwamuri nditaura nezvako handinei napo. Ini ndiri kuda uku kuri disputed. Kuri disputed. Mumunda medu mese kusvika kurodi. Isu tanobva kumusoro kusvika kurodi. Hapana road. Kurodi Tad road. Tinosvika kurodi munda wacho ndopa. Iwo wakadimura piece of field wato. Ini makaenda kuenera. Chasambundara pakambomira sei? Isitakashandisa kutoenda kumapostori kwavo kutoenda kuchichi masomo yorodi yachitagapinda nayo iyo yacho iyi fenzi ro kukunenenero kati pachimbo kuti vanaenda pachechi pasi ashandisa rodi chechi rodi yakauya urini asi pane rodi alright parodi ipo paya pane misha mingani pamakafamba napo ndepedu pesi ndisito takarima pesi kubva pamba pedu kusvika parodi bata pamakaenda kuipapo awangoripera angoripera ndinanga ndiripo saka ndime yavaratidza roti zvakaitika pawakatanga kuuya wakauya kekutanga wauya kekutanga ndakavaratidza nzvimbo yacho yese ine maboundaries nemiti iripo yakasimwa yanga igara iripo zvese everything ndakavaratidza. Wakadzokera ndikavaratidza papaine zvidhina nemapoza anga aripo ekare ndobva wadzokera kuno ndobva tauya futi kudare ndobva marequesta imimi kuti handinozvinzwisisa ngawadzoke futi ndobva wadzokera kechipiri ava wakasvika ndiripo tikasvika tikamira mukati mefensi ndikavaratidza takatomira pane zvidhina zvakanga zvakanyana baba vachida kuwaka ipapo takamira tese
ndikawaratidza mapose aripo ekare wasati waisa fenzi yako kwaya kuzonoisa maold pose atoripo matoilet pose akasara aripo pakachekwa bhimiro rinoratidza kuti ndeyekare. Ndobva wadzokera kuno ndobva tauya kudare last time. But chiri kuitika ndechekuti wakomana avo pavari kuuya kuground uku pavari kudzokera kunoku havasi kukupa feedback yakakwana yechaizvo chaizvo zviri kuitika. Usati mirai ndipedze taura. Havasi kuuya vachitaura zvinenge zvaitika uku chaizvo chaizvo. Ndofunga mukatondera pandakauya kunoku last hearing yatauya kunoku, I think it was Muswa 5. Pandakauya kunoku avo vakauya ndikavaratidza takatomira pamusoro peovhoni yacho yezvidhina zvakanga zvakanyanya baba ndokunga kuma 84, 83, 84, 85 vachida kuvaka ipapo. Ndopakauya avo vachipinda nepasi pefenzi warima chibage ipapo, wakatora mufundisi wepachechi yemethodist kuti aise tractor arimire ovhoni iyoyo pasi. Ava vari apa ava ndobva wandiorder kuti nditenge key padlock yekuti ndikey gate iyoyo. Ndikaita saizvozvo ndakatenga key iyoyo ndikaloka. After that ava vaisa chibage vakauya futi wakacheka fenzi iyoyo wachida kuhavhesta chibage chavangoisa mukati ichocho. Kutaura kwandiri kuita ndiri panapa ndakanga nangotora foto vakatocheka fenzi kuti wakwanise kupinda imomo nekuti bapa kiyo. Mufundisi bhinzi dzake dzaangaisa wamuti arime haana kukwanisa kutodzihavhesta futi. Saka nyaya yekuti papaine ovhoni yezvidhina yakanga iripo vakaiona apa asi havana kutaura kudare kunoku. Tikataura kuti pane miti iripo mumengo yanga iripo yaidhima kaita mamirira papakaita havana kuzvitaura kudare kunoku apa. Ndikavaratidza mapose old fence yedu iripo yanga iripo pasati paiswa nyuwana yakaisa 2019 havana kuzvitaura kudare kunoku. I will be surprised, I always get surprised kuti patinouya kunoku ava panzvimbo yekuti watsanangure zvavanenge waona uku havatauri kunoku. Zvochiita dambudziko rekuti mukwanise kuti analysis yakakwana because havasi kukupai information yakakwana kuti munzwisise zviri paground. Ndo dambudziko riri kuitika rimwe iri pakufamba kweinformation. Munotuma ava wouya woona wouya kuno wotaura zvisirizvo. Ichi ichokwadi chandiri kutaura. Saka ndo vamwe vari kukupai umbowo husina kukwana hwekuti mubude neverdict yakanaka panyaya iyi wamuri kutuma apa. Kairi wachiuya. Kechitatu wakauya uyu achiti handisi kukwanisa kuuya kudare ndiri kurapwa kuSouth Africa. Baba wakazonotsvaga kuti ari kuSouth Africa here akanga asi kuSouth Africa anga ari kukumba kwake. Mukatuma futi vanhu wakadzika wakanomuona iye handizivi kuti ndivo here wakaenda wakamuona iye asi kuSouth Africa ari pamba pake. Hatizivi kuti kuSouth Africa kwaakataura kudare kuno kuti ndaenda akabuditsa here mapepa ake ekuti anga ari kuda kuSouth Africa. Mundaivo chamusoro chingano ndoda kungotsinyira panyaya yerodhi iri kunzi pane rodhi. Muganhu wedu isusu newekwagogo pamba pakakurira mugari paifanwa kungoganhurana nefenzi kudai pachipane kaguva kakaripo kemwana mudiki. Saka wekwagogo wakanyenyeredza guva wachibva waisa fenzi yavo nechekuku. Isisi tikanyenyeredzawo guva tikaisa fenzi yedu nekuku. Saka vanhu vakabva waita liwe yekufamba kudhara kwakuine zvirei wakapinda nezvirei neipapo vakabva patocreate karodi. But isi taidorima minda yedu takurima kumhiri nekumhiri because vakacreatwa rodi nevanhu but originally hapana rodi inotopfuura street. Saka vanhu vese ava watozvizivi because havana kungopinda wagarapo vakazogarapo nenyaya yekipi. Saka zvekuti pane guva havazviziva but isisi mukabvunza panext door pen vanozviziva kuti pane guva riripo ndo rakaizoita kucreateka kuti paite rodi zvirei zvakupinda neipapo zvakadhaivheta rodi but rodi yacho iri original yacho iripo. Iyi yakacreatwa nezvirei because of takasiya gap nenyaya yeguva ranga riripo. Ndinoda kutaura nyaya yerodi. Tirikubva mutaro tokwira nefenzi iri kutorwa ifenzi yedu yaAllen. Tichibva takwira tosvika pari kuguma fenzi yedu kuno kumusoro pane kanaro iri kubva iri kugura mwaita kumusoro uyo ndiAllen. Kanzira kanotorwa tofamba asi iyi rodhi iyi iri kubva mutara iri kukwira kumarara ndiyo main road chaiyo chaibva mutara iri kutorwa kuti iye kwato mwaita isusu Allen uko.
ndopendika zorodivauta sisi ava mukunda tavhura akazvarirwa imomo achibva arorerwa futi imomo saka vari kuti kuzi haazvidzii sei vakakurira imomo tori vadiki ivo vahombe apa vakakurira imomo wabva watobhuku racho rati maakatoroorwa futi bhuku ratavhura ratindira akatoroorwa ino vari kuti kuzi haazii nezvo munhu akakurira ari musikana aizoroorwa futi imomo abvata dzavo nekumba kwake ndidzeizvozvo baba iti akaisa bhuku ndiyo kwatipa nzvimbo tekagare baba ati akarisa bhuku William iukundiadorisa zvemo ndakuti nyakagara akapera dhemo ikaitwa kofi ikaremba kuita ngemujuru zvedhemo zikatopera mundani ukasara uri wasabhuku dai mwana wangu ari pano ndinati hapana pamwana wake kuite kwatavuma akatomwisa makabishi zekofi zvatopera kuti makofi kuti makabishi arimwe ini kwakutorima ari ndoti tete rambai muchirima munda wangu uchaisa fenzi saka wakauya wati pato nemugano indine kwangu warenuri muri kundorima kuti munda mwana uri guri airima makebeji ndiani mati airima makebeji ndiani vaima mwana wenu ari munhu hake waizivi waitwa kofi ezani Peter Pfuma unogara piepe ari munhu uri kunze kunamibhia ndiko ari yakatongoni mamakabishi ipopo saka ari ndiochitete rambai muchirima munda saka ndiri kungorimana nhasi izvi nzungu dzangu dzakaora magwere angu akaora ndo bhanari dzotadza kupedza ngekuti nguva yakanga yapera ngekuti saka tete tavhuma ndiso hangu bhinzi dzangu wakaisa bhinzi dzakatofa magwere angu nenzungu dzakaora zvirimo watitimira zvichabhadharwa ira handina kumbozoona makebeji here handina kumboaona baba wangu anga asiri kwe baba ndofunga ngafo baba wangu anga afeni dzese unogara kuti ndizimanye baba ndiri mudiki nebana yatosoro vakarima makebeji baba wangu anga ari mupenyu dadi yekunoziva re yepi mwana adiye unoziva muzi ukarima makabishi baba aibva azoregauri makabishi ndokuchizi ngemwana ari mtete rambai muchirima munda wangu kuti parege kuti asango richawaka ndokuzoisa ifenzi yakaiswa ndiye nini iyo akachizise papa fenza munda mafenzi yauzara ndipa zimapongo edu yakaiswa ndini ye arenzi vari kuzviziva kuti mumunda mawakagara ndemeni munaramba muchitaura mazita handitonderi baba ndinimoni wari kutozviziva havo kuti mumunda mawakagara ndemeni ivo ava vacho vari kuti takagarapo kare hapasipo pamba paupi pamba dongo ravo riripo izvozvi wakagara manguva yekipi ndo pawakagara pastendi pedu tasingakwanisi kuwanzika wakutora advantage yekuti wana vasapo saka wakutibvutira munda wedu wakutogowana nevazukuru wavo munda ndewedu nepawakagara ava ndepedu mukasvika pane mabhambu akadyarwa nehanzvadzi yangu nababa wangu pane mabhambu pamba pawandogarapa papaine dhemu rataitoraura fishi wakarivhara dhemu racho ranga riripo ratairaura fishi pavari kugara ipapo pamba pedu pavari kugara asi wakutora advantage nekuti wana wasapo wakutibvutira ndo zvandachikoda kuti titaure ndinombobvunza mubvunzo vanhu pavakapinda mukipi pakabuda vanhu mukipi vanhu vakadzoka uchinogara kwawaigara here kana kuti chii chakamboa vazhinji vakadzoka kwangu vanhu ko vasina kudzoka ndo vari kurandira kuti mayadzi vanhu vacho seivava no I want to understand. Do you understand?
ngozituza nyaya yemakipi because this is not the first case yatazoka nenyaya yemakipi. Pane dzimwe dzakamboya futi muno nyaya yemakipi yekuti vanhu vanotanga kuti kipi after kipi munhu unogara. Pane inodziyane uya wokuti ndaenda kunorima gomo ndichidzoka uku ihonde bvari futi yaiti taigara kumusoro mhindi yedu iri kuzasi tikazoya kuti umwe futi waite futi yana dhiretu ndiwo umwe futi ana dhiretu inyaya yekipi futi kuti kipi after kipi pane wama wakaenda kugara kwakanogara kunew location asi wabva waramba wachiita claim kwawakabva before kipi. Ndosaka ndikubvunza nenyaya yekipi kuti kipi imimi wana Tabvuma pakauya nyaya yekipi pamuri unogara pamuri kugara ndo pamaigara before kipi. Kusati kwaita kipi munda waindorimwa ndi baba wedu na mai munda iwoyo uyu yaguriwa ane neni United ati pamusurufu pamusupinda ndati pakapinda vanhu kipi nepakabuda vanhu kipi pamakanogara after kipi ndipo here pamaigara musati mapinda mukipi. Baba wangu mwana wangu handichadi kuti udzoke uko bangu kuti munda wewana munda wangu uyu ndiri kurima uyu ndakukugurira iva bapo ndogara paruti wababa andeni inini mbuya musupindura mubvunzo ba patakabuda mukipi musupindura ba ndipo here maigara inini ndiri kuti vanhu vabuda mukipi kwandaigara kare panga posi kuti iyadhi yangu ba mazvizwa kare kacho kupinda kudaita mukipi tobva tabuda mukipi tabuda baba wangu inini obvati munda uyu ngoti waindorimwa ndi baba akati mwana wangu hauchati kuti udzoke futi ipi kunze uko nokuti munda aiwariti ndiri kukugurira munda uyu nokuti ndipo papa takatowanda wazukuru vapagwe kwatiri watatu kuti nyamudanda muzukuru Tabvuma iyo Allen mwana Tabvuma nini mwana Tabvuma tagurwa kwatiri watatu ipa baba vakazisa Allen Fenja munda wairimwa ndi sabhuku baba saka tigara ibaraka Inini wana maita before kipi maigara after kipi maigara hatina kumbobva ndipo taigara ipapo nanhaka mukipi mwe ipapo kipi vanhu vakauya kuzogara mukipi vachigara mumunda medu vachibva kipi yapera vachibva vabuda vachibva vaina saka awa ndo vakauya mukipi ndo vakurambira kipi yapera vanodzokera kwawaita saka awa vakauya mukipi asi aine ari sabu asi pawauya kunogara mukipi papa kipi isati yatanga paiitwa zvekofi nezvese takasara sekuru ndo waingoshanda pamunda iwoyo. Kipi yatanga ndo pakauya vanhu vachibva kunzvimbo dzavaigara vachiuya unogara mukipi because mukipi vanhu vakangonzi uyai mugari musemu area tina basa nekuti nzvimbo yavo ndo pakabva ava kwavaigara nana nyamudanda ivavo nana chinamatsana wanga wakawanda wakauya wakagara muyeya mukipi. Kipi yapera vanhu vakanzi vanhu ngavadzokere kunzvimbo dzavaita sei dzavaigara vanhu vese vakadzokera kunzvimbo dzavo vamwe wese ndofunga more than 6 or 7 more than 8 families ava havana kuzodzokera pavaigara wakaroorwa kwamasiyandima mukunda Tabvuma yes asangaroorwa kwamasiyandima aigara kwamasiyandima haana kudzokera kuyadhi kumba kwake kwamasiyandima kwaaigara akabva aramba achigara pai ipapo then nguva iri kuenda wana nyamudanda wayo wakauya vari mukipi vari panext havana kuenda
asi sekuru vangoti hasinzi muri kuti muchaenda munoramba muchidinei muchigara kusvika magadzira kwamuri kuenda then bva zvaramba zvichiendeka then zvaendeka waramba wachigara ndokuchizouya manje apa isusu takasara tine portion yatati kungoshandisa tichiti wachadini wachaenda then wari kugara ipapo ndokwavakuchiuya manje papedu pacho ipapapa patiri kusedzera patasiya wari apa wakutanga kutendekele kuti ndokwavakuisa fedzi 2019 is why this thing is now no longer making sense to me. Because watatanga kuiso kwatabva manditaura kuti mimi munda wemanga wedemonstration yeEastern Highlands wecoffee Eastern Highlands yaenda ndopamakaupira but right now izvi makunditaura kuti kipi payakawewa akauya apo pese papari penyu kipi yaenda ndobvaramba kuchienda kwakabva wakurambira waripo awa kamira inini ndenda kanyarara muchitaura izvozvi zvimauya futi neanother engo yamatoyana izvi ndeyekutoti wana tabvuma pawakatogara pasi pawo ndepenyu ndio correct situation. So what it means ka it means kuti nyaya yenyu chairi before this court haisiyo nyaya. Yeah, because if you are saying kuti awa pawakatogara ndepenyu pawakaramba kuvhaketa after keeping aizvomuzva so ndosatuzva kuti nyaya yemutu taura ikamunda iyi haisiyo nyaya angarisa bhuku kubvira kunobvira generation uye wakazogara nyaya yekipi kuti paland pavo pakaitwa factory anga angorisa bhuku aingogara ipapo pamusoro changamiri awa mukunda wasabhuku sabhuku haagari apa sabhuku anga ari original kudhuze nekumashopusu kunogara vanasiseki ndokwavanokugara but awa ndimai masiya ndima asi mukunda sabhuku akauya kuzogara paland pedu time yekeep then after keep she could not go back, she remained there. My question after the keep, yet I was missing a very good in the new very well Pakagara and a passport. Depend. And you keep quiet. Then wana Nyamdanda. What then? Nyamdanda. Wawia Ugarafta. You kept quiet. Depend. Then go over. Your only concern Munda Yakov. This no. Tabunza inini manitaura kuti bambo inini mati munda wekofi unozaimutwa mati munda wekofi wanga uri by experiment my experiments nemademonstrations zvadii zvapera mukabva mapiwa munda iwowo nasabhuku akanga aripo panguva iyoyo. So it means kana makaupiwa nasabhuku anga aripo panguva iyoyo it never was yours from the day, from the first day. How can you be given chinhu chagara chiri chako? Unopiwa sei chinhu chagara chiri chako?
handiti yogai No, guys, sanduta mwezi wazwa mati mimi kipi yakauya vanhu vakabva kuiso kwako yakaigogara paminda penya panguva kipi ikapera wakanzi vanhu vese dzokai kwamakadii vamwe vese ndokubva wadzoka asi uyu mukunda wasambo haana kubva wakabva aramba ari paari asi paakaramba ari pacho munda wedu pakasimwa mabhambu papaine dhemu refishi danga remombe ngepani nyamundanda wabva adini futi wauya futi wobva agara futi mani this is after keep nyamundanda akauya futi ezve pandiri kutika nyamundanda whether auya after or before keep asi the fact ndeyekuti auya mauya kunogara whether i before keep or after keep ndemenyu. That's the point ndikuza kutaura. Ndo point ndikuza kubudisa iro. Kuti muruti mimi pakagara nyamundanda, pakagara tete, pakagara Allen. Munda wekofi. Ngezve. Ndizvo. Sabhuku paari kugara kumashoko. Sikutaura kwaruta. Kwaigara kumashoko. Achizokupai munda wekofi. Imi muine lendi yese yave kugara nanyamundanda wana tete wese apo ukipi. Wobva yako pamusoro pelendi iyoyo, wobva yako kututsirai futi munda wekofi. Saka muruti, what are you saying? Munda mumwe chete wamurutaura nezvekututsira it's the same land. Pakaita kuti iyo iri lendi. Alright. Patakapiwa nasabu was after, that was 1964. Pakapedza kulima Kipi yangani? Kipi 1975. Ndimanga tuye. Wala dada. Imemba mmasumuka. Mtanga kwa. Mati makapiwa mungu wa 1964. Ayo. Mwine 10 years. Mwine 10 years. Mirai babu. Yakapera. Mirai babu. Babu. Mati makapiwa munda uyu. Mwine 10 years. Pakazobuda ishi yekuti bambo pandasotara ngati vanhu vakapiwa minda muri maminers mese. Handisida zvotaura izvo. Handizotataura here. Agara ako pasi, upenyu akagara pasi. Amirai. Ndabvunza hao maita. Mati mimi ndakazowa 1960, baba vangu akapiwa munda 1964. Ndine 10 years. Ndakazvarwa 1954. Correct. Mukapiwa munda 19. Ayo. Munda ndakazopuwa kuma 81 na baba wangu. Na baba. Kuti masabu. Na baba wangu. Ku 1964 yao yapa. 1964 yapo ndo pakapedzisa kurimwa kofi. Ndo baba ana sabu kuti kofi tapedza kurima. It doesn't make any sense. Kofi yapedza kurimwa 1964. Imi mozopiwa munda wa 1989. Aiwa. Murikuita confused kana ndiko. Izwai bambo. Ndabvunza kuti munda makapiwa rini? 1982. Antika. Kofi yakapedzwa kurimwa rini? Miraizve. Kofi yakapedzwa kurimwa rini? 1964. Akamona rini zotoa? Kofi yakapedzwa kurimwa rini? 1964. Munda mukazopiwa rini? Munda baba wangu akapuwa munda wese na sabu. Ndio baba wangu andidimburira paanogara pandiri paari kuzigara pa Israel.
ndokundipingurira pane kofi papa nekofi 1967 changamire pamusoro lendi yavanayo about 12 years 15 years apa kundokana badzi apa pakagurwa lendi yavana 12 years uri kugara mukomana kugara mukomana ndokune lendi yavo big about 12 or 15 years apa undokana kiti vari kutibvutira nekuti saka vari kuda But my question is, what my question by you? Ndautaka kutana. Mabambu papa ine demu mabambu aya muzvinoringa mabhasiketi zvedu ndiye hautozvizivi kuti ndiani akasiva munhu ndeva 1946 ini muri kana ndova 1946 saka hamungati uyu hauziva aiwa ari kunyepa ndosatotaaka kuti ndiwe pane nyaya yenyu ndosakambona nyaya yenyu kuramba kuti nyaya yenyu inonetsa because muda kushandisa makore to get advantage over mumwe ashandisa makore kudati awana advantage over mumwe papa ine demu refugee demu rinotaurwa pane demu rakasvika mukati rari refugee rakacherwa ndiani riripo demu riri mumunda maarenini ivhireji rakachera so ndakatombota kuti ivhireji rakachera vhireji rese munhu wese muvhireji achera sabhuku wanga ane emu yekuti kana rozviri kufamba kuva pamwe ndichagona kuipinda mugemu imomo saka hazvina kuzogoneka haina kuzodiniva haina kuzofamba pamhukasaka demu haina kuzopinda chii kuraba kuti ati munhu wake muvhireji mumwe namunhu wondoti wemuvhireji wese paari kutaura madhemu itu ari mumunda imomo nice madhemu itu pane kadhemu ratakatanga kusera kugara ma1970 1960 something ndo vatatira kadhemu kefishi ndo vatasima mumangu iripo ndo vatasima mapuranga iwani mabambu iwani namanje zviripo zvinhu izvozvo namanje zviripo but already muna challenge yamuri kundipa ndeyekuti avari kuti takasima haana kungosima chinhu kana pamusoro chano hatina kuti isusu ndisi takasima ngati baba wedu wakapa mugano nakasambira waizi fundisi kasambira kasambira wakasima mabhambu ako kugiraundi kwenhingirikini kwaitodzidziswa kuda kuti vanhu varime chochi kasambira uku ndiko kwaimani baba wedu kwatiri kugara watakabhurirwa ine nanyamudanda naare wanga uri munhu waimwe ndiyeswa zvese zvautaizikwazikipi wanga uri munhu waine mababa wedu handichaziva ine wana vakwaimaimaia inhano chete dzinogona kuti manje kana vari kutaura kuti wakapiwa nasabhuku baba wavo baba wavo akafarira baba wavo akafarira I think for the first time tongosiya chair next week Monday I'm coming down for one day. I want to see that you. Like Monday ngasangane Monday munongoni pama locations awo kumana no director no famba sei. Ngani mbozvionere. Ndakuzvionera. Right. Monday by 9 okungenda swing. Nah, not Mambans. Mambanachi? Mambanachi San. It's Monday, Moxin, 9 o'clock. Oh,